Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonuwa ni munu wese, chitubu chakavene kwa chikaongororwa na mashukokota kunze aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonzumwa ni munu akaita kunge wewe ndo soka watu panapa mzwara nasi. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nikuta saine kurumza kubadara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, manje zviri kunzi izvo ni DJ Holly wewe wakamaka Comrade Traoré, but chimbonzwa zvirutaurwa na Comrade Traoré apa. Ndikati aiwaka, let me just take this to the public. Ndimva ndangozvisa pachena, zvimva zvangojeka. But guys, I don't have anything against Comrade Traoré. And the Comrade Traoré anotobvumirwa kusupporta ZANU-PF nekuti musangano wavo. But if I don't agree na Comrade Traoré pane dzimwe nyaya dzatinenge tichitaura, musafungoti tiri kurwa, musafungoti tiri kurovana, tiri kurodzana pfungwa kuti ramangwana redu ringe rakajeka. So don't take those arguments and those discussions too personal to an extent yekuti vanhu vanenge vakuuya kuma inbox and you started to attack and you try to defend certain narratives. Aiwaka. Inini Comrade Traoré wakandiudza kuti DJ Holly General Chiwenga vane dhiri. Ndati chindiudza kuti General Chiwenga vane dhiri papi. Vakatadza kundiudza it's my right to say kuti ndina kufara neanswer yamandipa. Ini ndikada kuvaudza kuti Advocate Nelson Chamisa vane dhiri. Avanhu vandibvunza kuti DJ Holly mukuti Advocate Nelson Chamisa vane dhiri papi. Ndikatadza kuvatsanangurira kuti vagutewo vafare nezvandataura. He's got a right to say no, aiwa, I'm not happy. So don't take these things personal. And one thing that I should also let you know, there are no permanent enemies in politics, and especially in the basa redu ratinoita iri, we need an Comrade Traoré, we need an Advocate Nelson Chamisa, we need an Apostle Makore, because our information inova kuvanhu ivava anditika. So I think that one part clear, that one part jeka. And nyaya ndinayo zvamanje video clip iri is very powerful. Mashoko aritaurwa na Comrade Traoré vachitaura nyaya ya Mai Oppah Muchinguri, how she has been and how is she still busy destroying musangano weZANU-PF. Ndisingatambise nguva ndoti ndijambe mu video ra Comrade Traoré iro, but ndisandapinda munyaya yangu zvisere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo. Tunoita sei? Tunodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga eZANU-PF aya nditika. Right, rega tidzoti Comrade Traoré vari kuti chii apo, kuti zvakamira sei uye zviri kufamba kanjani. Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds all of you well. Now, tofanira kusvika papoint yekuti tinoudzana chokwadi. Kana tichida kuti number 1 musangano uende umberi, and number 2 nyika yacho chaiyo iende umberi, tiite zvishino zvatinobata. Ndoseka hangu ndichinzwa kuti vanhu vapo watuma 150 kumabhonasi, umwe mwedzi youya 75, imwe yozouya 75 the next month. But vanhu vanenge vachidhakwisa chino vachipiwa mari nezvigananda kuti nyika idhakwe, they will be enjoying living large. Mai Muchinguri izvi vari kufamba nemotaketi nemotikari 4, 2 maRange Rover ma2025 nema300 series. The only people who are benefiting, vanhu vari kuita makuhwa nehore vachidya nezvigananda, nevanhu vanenge vachitweka pamarali, vanenge vachiita bootlicking, munhu oenda parali otambisa magaro otopuwa fortune nemba. Iwewe mucivil servant torwisa zvigananda wofunga kuti tiri kunakidzwa nazvo, asi tiri kuitira imimi mapurisa kuti mupuwe mari iri nani. Zvese zviri kuitwa izvi, shake up iri kuitwa, it's because of what Mdarageza is doing. Hurumende iri kutya, they are in a panic mode, zvigananda. That's why they are trying to vabuditsa ka 75 imwe yonzi inoya next month. Ipressure yese iyoyo. Now, Mai Muchinguri ngatimbovavhenekai. Tutaura nhau dzemadrugs. One of the key persons that have been moving drugs,
Right, regatimbotaura nyaya iri ipapo yataurwa naComrade Traoré iyo yekuti tiri kuitira imimi mapurisa, masoja, maCIO, maCID, maCIE mese tiri kuitira imimi. Nyika ikatapira iyi, nyika ikadirwa uchi, nyika ikanaka iyi, zvinonakira tese. Ndakambogara ndichizvitaura ende ndogara ndichizvitaura panapa kuti hatisi kungofara kana kunakidzwa nekuswera tichipopota tichikomblena, but things are not well. Mukatisiyawo tikaratidzira hurumende ikachinja, zvinonakira tese. That's a very good point. That's a valid point. Saka ikataurwa nemunhu ari kuZANU PF achiudza vamwe vake vekuZANU PF, isusu tisine nechekuita neZANU PF tikaona zvakanaka, we support. Tikaona zvakaipa tinongotaura kuti zvakaipa apa muri kubhaisa, hapana kwamuri kuenda apo. Ndo pane nyaya yangu pandicharamba ndichingoisa emphasis yangu ipapo, so that munoziva kuti nyaya idzi hadzisi dzekurovana, nyaya idzi hadzisi dzekutukana, nyaya idzi hadzisi dzekumarana, inyaya dzekuti dzisvike kuvanhu, vanhu vazive vazive chokwadi. Right, rega tidzokere tinzwe kuti Comrade Traoré vari kuti Mai Muchinguri nemwana wavo anonzi Tanya. Tanya is into drugs. Everyone knows that. Munhu wese anorarama fast life nehigh life yemuHarare will tell you kuti Tanya haana chimwe chaanozikanwa nacho except for pushing madrugs. Tarisai Tanya wacho zvaakaita, munzwa achitaura, kana kungomuona chimiro chake izvi ndopa munatsaona kuti madrugs anodestroy. But you hear Mai Muchinguri vachinyepera kupusisa vanhu, vachiadresa pamarally, addressing on national TV, vachitaura kuti madrugs akashata, madrugs adestroya Zimbabwe. Yeti mwana wavo vari kuchengeta, she knows it. She's bailed mwana wavo many times, vanhu vachibatwa vachipusha madrugs. Madrugs wawanepi? Ndiri kusupplywa naTanya Muchinguri. Mai Muchinguri wofonerwa, then she does the cover up. Mari yemadrugs Tanya paanga abroka, yekutoti abooste business nemadrugs, that money she was given by kuda kwashetagwirei. Instead yoti munhu wapuwa start chivhura company, munhu otowedzera stroke yekutenga madrugs. She pushes mutoriro, she pushes cocaine, she pushes mbanje. Mai Muchinguri knows this. Ngavapindure kana ndiri kunyepa, ndobva ndavakandira maV11. Tikaramba tichisiya tsika dzakadai so ndokuora kunoita nyika. Hatishamisiki zoti Tanya anokura aine hunhu hwakadai so. Right, nyaya iri kutaurwa naComrade Traoré yaTanya iyo, Tanya Muchinguri. Tanya anzwa nekusungwa, haisi nyaya yekunyepa, anzwa nekusungwa kasingaperi, nenyaya yekutengesa nekusevenzesa madrugs anditika pakashata. Last year angangorimo mukati achipinda achibuda, inyaya yechokwadi iyoyo. Ende mukaona picture yake, let me see if I can pull one image yake apa so that I can show you kuti zvinhu achoka hapana kuchena hapana kuchena, pakaipa zvekutodaro. Let me see if I can pull up one picture of here so that munoonawo kuti Tanya akaita sei. Tanya ari kuita sei, Tanya ari kutengesa madrugs ari kutaura naComrade Traoré uyu ari apa uye ndibva tangomuisa mamangomuona. Let me make it smaller kuti afite there. Yeah, ndiye Tanya ari kutaurwa naComrade Traoré kunzi ari kupusha mandudu, ari kupusha mutoriro, ari kupusha madrugs. Musikana haasi kumira, haasi kudzokera kumashure, akasungwa amai vake vanongoya opindira, vomva vaita sei, vomva vamubatsira. Handitika rega tione kuti haufa apo tichipfuurira mberi tichinzwa kuti zviri kumbofamba sei. Mai Muchinguri mburi yavo kuhondo vaizikanwa neiko. Politics dzinoita Mai Muchinguri ituchete, two kinds of politics dzavanoita. Dzemakuwa, backbiting, nedzekushandisa gotsi, hapana chimwe. Vamwe vari busy kurwa hondo. Vana Mai Muchinguri ndo vaitwa mametres. Nekuda kurarama life yakachipa, vamwe vari busy kurwa hondo. Nekunzvenga hondo selling themselves. And then you expect kuti tine kwatinosvitswa navanhu vakaita seivava.
Mai Muchinguri has been causing confusion muZimbabwe zvinozikanwa nemunhu wese. Ngatitarisei foundation yachona. How did Mudara Tongogara die? Mai Muchinguri was involved. And Mai Muchinguri, I would like to say this, I don't care. Mai Muchinguri is responsible for the death of General Tongogara. She has to answer for that. Mai Muchinguri is responsible for the death of Zororo. Mai Muchinguri is responsible for the death of Duri. She needs to explain. Mhepo yambuya nehanda yakataura ikati vanhu vandaona vasina kusvika mazita akataurwa General Tongogara zikanzi hamusi kuzosvika. Why? Muchaurayiwa nevamwe wenyu kwete vachena. Ivo vana Mai Muchinguri vanongosiyiwa vachisekererwa. Mai Muchinguri destroyed Mai Muchinguri. She's been always fermenting factionalism. She's always been pushing factionalism. No one harikuisa confusion mu government. No one harikuisa confusion mu party wao. She destroyed Mai Muchinguri zvinozikana nemunhu wese. And many other people. Now, I would like to ask this question. Mai Muchinguri makatanga rini kufarira ED? One of vanhu vakati play a role yekuti ED asasimuke during time yaMugabe. Ndi Mai Muchinguri. Evidence is there. Mai Muchinguri will always go criticizing. We are Haiti. Munhu wese aingochoropodzwa na Mai Muchinguri, vana Mai Muchinguri, munhu wese aingotemwa nawo. We are Haiti. Iwo chete ndo vanoita. Nasi unowe maakuridza General Chiwenga nezvese zvakaita General Chiwenga, nyadzi chaidzi hamuna. Munhu wemukadzi asina rudo kana nyadzi. Ndofunga hanza yatobuda zvemunhu akanzi hana nyadzi achi. Chinoita kuti munhu aroye chii? Kushaya nyadzi izvo. And then vanhu vanoramba vachisekerera vanhu vachida muchivaona vachitinyepera kuti takasoftika aiwa mumusangano medu daita mobva mati hamuchawani munhu kwaye. Hapana nezvemunhu apa. Toramba tichisekera vanhu vane vachidestroy future yavanhu. Izvi nyika yakadai iri kuvakwa, she's busy pushing for factionalism, fighting General Chiwenga, fighting everyone. Directors abanyana kuti vadzingwe basa ndivo vana Mai Muchinguri vanenge vachienda vachinotaura zvinosiyana nebasa resiyo. Toramba tichipera tichinyara munhu wani kusvika rini? Kwauzodii? Tiri kupedzwa tese. It's time we expose such people. Vazikana nemabasa avo kuti these people are up to no good. Kana vanhu vachirwadziwa, kana vanhu vachitambura, kana vanhu vachipuwa sick money, it's because of these people. Every month vanenge varipuwa mari nana Tagwire yavo. Then you wonder how is it possible kuti vana kuda kwacho Tagwire vanopinda munana Central Committee, vana kuda kwacho Tagwire vanoramba vachitora madhiresi vachiita uori vasingasungwi. It's because of such people like vanana Mai Muchinguri ava. Tosvike pine vanhu vakadai Mai Muchinguri kwakuzodii? Vanhu vari kudzidzai from you. Manicaland maisa confusion. Hakuna kana development kana one yatiyaitika kuManicaland. Muna muchingoisa confusion. Kuti Mai Muchinguri mira post yekuita kansela chaiyo. Ndokubhejera yamuwini. Ukansela chaiyo munodyiwa cover to cover. Kotoroto right. Inini ndinokuvengai. Vanhu vachiyo kuManicaland vanokuvengai. Zvigaro zvese zvamuri kupiwa imi muri kupiwa nekunzwirwa tsitsi. Why? Nenhau yemakuhwa. Dzokerai kumasvingo kwenyuko. We don't want you in Manicaland. Hanzi zvigaro zvacho zvese muri kupiwa nenyaya yemakuhwa nekusevenzesa gotsi. Traoré vanga vakajamuka, vanga vachitoda, vanga varitori muchiki. Ndo nyaya yacho. Zvinofanira kufumurwa. Vanhu ngavadyiswe chifumuro. Ndakambochitaura ndikati ana Mai Muchinguri vanhu vakuru imimi, chizororai. Zororai musire vana vechidiki vachimhanya chinhu. Kwete kuti murambe makangobatirira pazvigaro chete. Hamusi kuda kusiya, muda kuramba makangojegera. Pane zvimwe kana nyange zvikanzi mune simba. Iro simba racho rekuita seko rekuba here, rekuparadza nyika. Dai pane zvinhu zvisvinu zviri kubuda kana zviri kuita taigona kuti rambai muchirova, but pakashata ndasarenda zvangwene. Aiwa, thank you very much comrade Traoré nemashoko echenjedzo, mashoko akangwara, mashoko anoita kuti zvinhu zviende kumberi. Vanhu ngavadyiswe chifumuro, vafumuke. Nyangwe ivo vane pfuti, isusu tine vanhu
tine izwi rinosvika kuvanhu, saka ticharamba tichishandisa izwi redu kusvikira zvinhu zvanaka pakaipa. Ndonyanga ndifamba naizvo manje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to it is bye for now. Let's meet in the next video.